Ndisvikewo. Svikai. Zviri sei? Yeah, mushe. Muri mugarden? Yeah, rova mavheji. But kaiwewe. Inga takadzidzisana nokuti murioka hautemwi uchisiya zvironda sezvizvi. Yeah. I've been really following my videos enyu muchi. Tichitaura nyaya iyoyo. But no, wazotanga. Urikuona wazotanga, urikuona ichi. Yeah. Wakugona. Wakugona. Keep it up. Saka, zviri sei? You've got beautiful tomato, huh? Yeah. Nderipiri. Iri rinonzi Newton. F1. Okay. Yes. That's a good. I like. Ukangoti F1 cheteka watopindura muvunzo, because if you look at your tomato yes. It's stock is. Chutora that tomato rako rine utano, and if you look at the tomato, the leaves, akachena akanaka, and ruradza upenyu. Ruradza kuti uri kunatsozviita zvakanaka. And watotanga ndandada kuti ko trellising. Because if it's F1 it means it grows taller. Saka I like this. Zvinhu zvako zvakadzidza iwewe. Wakasvika chikoro zvikapapi? No, ini ndakasvika graduate. Degree reaccounting. Yes. Oh, really? Yeah. Waita kupi? University ipi? Ndakaita ku India. Okay. Ndakaita ku India. I got a scholarship, presidential scholarship. Okay. Thank you to our president. Yeah. Ndobva ndaendeswa ku India. And ndobva ndaita degree reaccounting. Then I graduated in 2021. So we came back to Zimbabwe, and sezvo job market isina kunyatsomira zvakanaka, I was someone wekuti I didn't want to venture into some illegal activities. Most youth, my youth akawanda vanoita. So for example, kutora madrugs nezvimwe zvakangodaro zvinozokonzeresa kuti mayouth anga achipinda munjodzi. So inini ndiri munhu naturally anga agara nepassion yefarming. So ndaimbochengeta huku nematoki kumusha. Then I came here kuHarare kuti ndizotsvaga basa. Ndopa ndakatanga kugara panapa ndichiona kuti pane space iripo. Ndibva ndatotanga kurima mavheji nemadomasi amuri kuona. Kune mamwe andakamborima kune imwe open space iriko. Ndo zvimwe zvandingati ndo zviri kutoita kuti tigone kurarama pano. Okay. Well, at least you are looking for a job. And for that. Yeah, this is beautiful. I like this. Saka, iwewe fungo yako yakanaka. Izvi zvakakutorera mari yakawanda sei kuti utange? Because challenge iripo. Tosangana magraduates like you are a graduate, accountant for that matter. Anowerenga mari nekunyora mari. Anogona kushanda mubank. And I know Indians are very strong kunyaya dzefinance, which means your qualification is a very powerful qualification. Zvakakutorera mari yakawanda sei kuti utange such a simple project like this? Yekuti mamwe mayouth anogona kuti ana mari yekutanga, ana mari handina space yekuita, your space is small. And mari yavakatanga nayo imari. Ndingangoti kuti ndigone kuwana mari iri panapa, pane madomasi andakatanga kurima ku open space kwandambo. Yawakatanga chakaita mari kuti utange? Iwayo handina kuatsvagira mari. Iwayo ndakatoita madomasi edu atinotenga. Sezvo ndandisati mafinances angu anga asati arayi. Ndakatoita ekusvinira. So ndaida kungotiwo ndingowanawo pekutangira. Capital. Ndiwane capital. Saka fortunately akabuda zvakanaka. Ana kuzonyatsokuenda to the maximum semunhu anga asati ane ruzivo rwakati nyanyewo. So that project was very vital because yakandzidzisa zvakawanda zvirwere zvinhu zvatinosangana nazvo pamadomasi. But akabuda zvakanaka zvokuti vanhu vazhinji vanotoziziva munomu vakatotenga madomasi. Ipapo ndo pandakazowana mari. Saka ndo pandakazoti pamari yemadomasi andawana iyi chirega ndichisa imwe paside yekuti ndichinyatsoita madomasi angu asiri ekusvinira uye ndichitsvagawo mushonga. Ndo pandakazoita project inoyi yekuti ndimbotangawo kuitawo madomasi andinoona kuti
anogona kutora nguva yakareba ndichikohwa at the same time ndichimamanager ndichiona kuti ari kuita zvakanaka. I love that ekusvinira kutora domasi rekutenga mushopu wosvinira woita so what kind of capital do you want besides inini I've always said to people, look around you, see what is available and make use of it, and that's what you did. Instead yekudya domasi mumba wakarisvinira wakaona mbeu. No, I love that. I like the initiative because my youth mazhinji problem iripo handina pekuitira, handina mbeu, handina fertilizer chichi capital. Badza unongokumbira wodhiga wosvinira mbeu yako woita zvakutoita. Besides kusvinira, tikatora muriwo uyu ukatora pautokaisa muvhu yatowachi watoo muriwo enda unokumbira ngauye pano wokumbira kuti tiri kukumbirawo tumasakatire tikauti ndiso ukatanga netumasakatire 10 wautotemha muriwo wakutotengesa wakuwana mari yako. Andakatotanga nawo anga atori masakazi akangodai so. Wakayawanepi? Ndakamakumbira kune vanhu vamboita zvemagarden and for manyowa and stuff. Inini first time yangu ndichitanga kuita muriwo uyu ndaitoenda kuzviminda ndichinotora mashanga echibage ndoandakatanga ndachera ndobva ndamaisa pasi inonzi layering. Ndobva ndaita layering kwakuchizoisa trenching layering yekuti unotrencha woita layima yako mahuswa murakwatira zvese and then wofusira. Saka muriwo wakabuda zvakanaka stereki. Saka paunozoinga wakutengesawo uchiwana mari ndopaunenge wakwanisawo kuchitsvagawo manyowa ekutenga waya wakutokwanisa kutsvagawo nemishonga because hauzodyewo yese unenge wakufanira kuziva kuti muriwo unofanira kuramba uchiita zvakanaka kuti vanhu varambe vachiuya. Saka aiwa iwe shamarika wandiimpresa aiwa ya1 in a million wekuti pfungwa dzako dziri mberi chako. Ungade kuti chii kune mamwe mayouth? Tine mayouth akasiyana siyana. Tine mayouth akagraduata sewe, tine mayouth asina kubuda zvakanaka pama O level. Ungade kupa zano ripo? What advice would you want to give to other youth? Advice yandingangopa inini ndeyekuti pese pauri, pese paunogara, pese kwaunoenda, there is always an opportunity that's looking at you. But ukava munhu ari selective panguva yako yekushaya, haugoni kuva munhu anobudirira. Haufaniri kuva munhu ari selective. Unofanira kuva munhu always wokuti kana wakagara panzvimbo yaunenge wakagara unofanira kungoita look around, or even nyange usina basa unokwanisa kutongoti pavanhu vari kutozvishandirawo kana vari kupisirira kana vari kuita zvokurima kana ringava rimwe basa ravari kuita, vanhu havarambe kuti ungosvikawo ungoti kumana regai ndikubatsira handina mari yandiri kuda. That skill yauri kuwana ipapo is never going to be a skill yevanhu ivavo vawakumbira. It's going to be your skill because you are trained by doing. You are trained by doing. Ndo zvakafanana nezvandakaita izvi. And chimwe biggest advice imwe yandoda kupa ndeyekuti usanyara muupenyu kana uchida kubudirira. Ini nditori graduate, asi chandakadzidza ndechekuti kana wafunga kuita chinhu, whether waonekwa uchipinda mumabhini, titori neimwe project inoita zvokunoti unofanira kuenda mumabhini yandicha kuadutiratidza gare. Alright, taurai mabhini tinone mabhini ako iyayo. Saka imwe ndadata ndeyo yetracing. Ndakaona kuti handina mari yekuti ndikwanise kuti ndiwane mapoles andinotenga. Saka izvi ndinozviwana mahara kuvanhu vanoita zveroofing zvemapuranga. Ndinototora mahara ndichitouya ndichiita zvinhu izvozvo. Saka ukasanyara unokwanisa zvese zviripo ndokwakazviwana izvi. Neizvo zvese zvandakaisa uko ndakazvigadzira uko kunogara maroadrana and project. Itori project yehuku. Mira tichasvikako. All right. This, I like it. They're so innovative, and I like ka element kekusanyara because dambudziko riripo nderekunyara rekuti inini ndine degree rangu riri mumadziro and ndakuita zvemadhaga ndisingaiti zvandakadzidzira and kakunyara ikako kanotidzorera shure. Asi I like your mentality yekuti usanyara, ita zvaunokwanisa panguva iyoyo because what you are doing is part of training. I like the skill yekuti unonotora skill yemwe ukaona munhu ari kuwelda inoti atione wakuno weldawo urutakura simbi uri kuisa pa uri
kulodawo chero pasina sendera ropo asi rugena experience. I love that. Shamarika, I like your mentality and I hope my youth mazhinji tichakopa. Ngatimbone mabhini ako kutona. Okay. So panapa izvi ndakazvitanga nenhau yeproject yemaroadrunner. So ndichisechawo ndichiona nyaya yekuchengeta huku inonyanya kurwadza pachikafu. Saka inini ndakangosechawo painternet pandiendawanawo data ndichiona kuti ndezvipi zvatingakwanisa kugadzira zviri less costly, zviri cost effective zvokuti tikwanise kuchengeta maroadrunner usina capital yakanyanya. So ndakaona project yemagot farming. Yes, maggots inova iyo black soldier fly farming. So mukutsvagurudza kwandakaita ndakaona ndakasecha ndikaona kuti maflies acho anoita mamaggots atiri kutaura nezvavo ari panapa atori momo bongo. Okay, wow. Ndo mamaggots acho. Saka kuti mamaggots azouye unenge wamaita sei? Okay, so aya anotrepwa. So the way yatinomatrepa nayo unotrepa ari makonyere chii? Unotrepa mazai acho. So mazai anouya nemaflies. Mira. Unotrepa mazai achibva kupi? Ngatitangire pekutanga. Alright. Saka regai titi isusu chakanyanya kukosha black soldier fly. Nunzi. Manunzi aya. So vanhu vakanzwa kuti manunzi vanobva vati zvinosemesa zvinoita sei zvinotakura zvirwere. This is one of my cleanest flies asingatakure zvirwere. Basa rayo ndiwa kutongoleya maeggs iwayo. Saka ndeye black manunzi acho. Anotorarama munzvimbo dzatinoraramira. Asi iwo anotambira kunzvimbo dziya dzinoraswa mawaste. So pane male nefemale. The male kana angometa chete, male inobva rafa. Then female ndo rinenge rakuzotsvaka pekulera maeggs. Saka isusu what we do kana uchida kutrepa, it's hard kutrepa mafly racho. What you can do is kurigadzirira pekuti kana rauya rileye maeggs. Saka aya ndo atinoti maeggs, maplanks atinoshandisa. Amunoona ati ndakamata ine wire, then I left some crevices ekuti ikwanise kudi rinofarira kuleya maeggs munzvimbo dziri dry dzakavanzika. Saka unotora mafruits akaora, then kana watora mafruits akaora, mapineapple aya ndo mamwe akanyanya anoproduce a certain smell yekuti anonzwa kuti apa ndo pane chikafu. Iwo haadye, but anoitira mazai awo kana aanoleya, because anoziva kuti tikaleya maeggs edu panapa, they are going to survive because achawana chikafu. Saka then we trap patinoisa mukadish mafruits aya, then tovhara neneti kupreventa any other flies kuti dziwane access with that. Tichingoda saka kana tazoleya maeggs edu pamusoro pekadish kaya kane mafruits akaora, black soldier fly anouya oleya maeggs into this. Then isusu patinozoya tichitarisa, tikamatarisa tinobva tamaona mazai acho anenge ari into clusters, tomaona akaita yellowish kana kuti cream. Otoziva kuti wadi waharvesta maeggs. Then kwakuchizomatora kwakuchiuya nawo kuno kumanje mazai aya. Kana tauya nemazai aya ndo patinenge takuchitora chicken manure. This is chicken manure. Yes. Takuchitora chicken manure. That's why uri kuti roadrunner manure ndo anozoisa. Okay. Exactly. Saka takuchitora chicken manure, takuchitora kaneti kedu kaya takuisa pamusoro pechicken manure, inenge iri semi moist kuti haizode kuva dry, kungoisa mvura shoma. Then takuisa kaneti kedu pamusoro pechicken manure, takuchitora mazaya takumaisa pamusoro apa, haafaniri kuenda direct because anogona kuzoaffectwa nemamolds. Saka panohecha mazai, mamaggots anobva adonhera muchicken manure, akutotanga kufidha. Saka kana atotanga kufidha, sezvamunoona aya ari panapa tinaya, atokura,
atopfuura pastage yekuti anofanira kunge achifidwa huku. The reason why ndakamarega ndisiri kumafidha huku is achiri mashoma anofanira kuti awande. Saka kuti awande unofanira kupreserve life cycle yacho. Saka now apapa tapa stage yekuti they are now into a stage yekuti akuenda mu pre-pupa stage. Ndo stage yaanotena into black, then develop a hard crust kunze, then kana develop a hard crust oita turn into flies. Now inina handicha kono trades akaunda udaisira ya aripo akawanda aripo akawanda ko ndaona black kamdo ari utaura exactly aya ndo atiri kuti mu pre-pupa stage iwaya. Saka kana adaiso normally zvanenge apadhuze nekuti achitena into fly. Saka kana atena into fly, now inini handichaite effort yandakaita pekutanga yekuno harvesta mazai kunze because ndakukwanisa kumaita kuti aende into flies ndege. That's why I built this one. Iyi ndo yatinoti iyo ndo mekuti kana maflies abuda anenge ari monomo. So my flies. So this is your house. Yes. My flies. Yes. Okay. Saka according to research ndakaita ndakaona ati anoda light. Natural light. Ndo saka takaisa neti iri kunze kuti awane light for mating. Anoda futi humidity. So for humidity nina hangu ansandawana technology kuti ndikwanise but ndakaona kuti ndikaisa zvinhu zvakafanana mune maplants aya. Maplants aya anocontrola humidity inenge irimo, anokwanisa kuwana that humidity kufema kwaanenge achiita kwekwe. So kana angotanga kutobuda maflies then ndakutodzokera that same process yekumagadzirira pekuti aite mating, aite maeggs, makonya aya akuwanda. Kana makonya azowanda ndo andenda kuti mamwe ndakubvisa ndakupa huku ane almost 80% protein. Anokwanisa kutofeed 80 protein. Wow. Iwaya anotokwanisa kufeeda huku dzitowana protein rakakwana. Saka ndo andenda kutora before asati aenda mu pre-pupa stage ndo andotora ndopa kuhuku. Mamwe ndosiya kuitira kuti ndi preserve life cycle aramba chiwanda ndichiramba nchiwana mamwe. So huku unenge uchichengetawo dzinoenderana nemakonya auri kuita sei auri kuwana. Kana akuzowandawo wakuitawo uchiwedzera kuitira kuti usazowana imwe nguva yaunoti apera zvinosaka chikafu ndochiwana kupi. Saka exactly it's sort of an ecosystem inokwanisa kuti ite zvinhu zvinozvipreserva zvega zvichizviomisa. Saka maroadrunner urifunga kuya kudza kusvika papi? Number so far ndakatageta kuti ndimbosvika pa50. Ndoda kuti ndisvike pa50 ndione kuti mari yashoma yandinowana nemakonya andinenge ndichigadzira, ndikaona kuti mari iripo nemakonya andirikugadzira zviri kuenderana nenhamba inenge iripo yehuku, then ndo pande ndakwanisa kuziva kuti kana ndichiwedzera nhamba yekuti ndikwanise kuita makonya akawanda, nhamba yehuku ndinofanira kudziwedzera dzakawanda sei. So tiri pastage yekuti ndichamboita sort of research. But haufungi kuti matoto ehuku kuwanda kwawo ndokuwanda kwemamagodzere? Yeah, kuwanda kwematoto ehuku ndokutowanda kwemamagodzere. Saka breed yehuku yauri kuda ndeipi? Maroadrunner ane mabreeds mazuva ano ongo. So far andandi nawo nenyaya yekushaya mari. Ndingori ndakatenga kumusha free range. Ndakatotenga akawanda asiko zvino zvasara shoma nekutengesa. Ndakatenga akawanda. Saka pandakadzikudza dzanziri diki, my aim was ndaida kusarudza kuti ndione kuti breed rinoratidza kuchengeta nderipi. Saka mukatonotasa nditori nebreed rakati kurewo ingori roadrunner free range. Ndakatanga naidzodzo because ndo dziri resistant kuma diseases. Okay. Saka umu ndo mune tumwe tunhiyo. Tone tumachicks twacho. Twakatochechenya. Okay. Wow.
saka umu ndoma ndinochengetera mamwe marodzana. Saka the aim is kana dzichikura then chibvisa dzimwe dzandei nchiona kuti breed iri harina kuita zvakanaka for meat production, ndosiyawo dzinoratidza kuti dzine breed riri nani rinokwanisa kutipo nyama iri nani inotengeseka. Okay. Saka unodzipa chikafu chipi idzi? Kana dzichitanga ndinombodzitengera ka 5 kg ke Roadrunner starter. Then kana dzangova dzamu 2 weeks ndakutosiya ndakutotanga kutoita zvemakonye nekungodzitsvagirawo kitchen waste zvimwe zvinodikawo. Nechibage ndo chimwe chandinomborima last year ndandine chibage chandakarima panapa. Saka ichocho ndo chimwe chandinopotawo ndichikrasha ndichimbotengerawo nechimwe chikafuwo chine protein ndinandosanganisa ndodzipo. Saka ndikuona kuti hangu dzinenge dziri. Saka okay. Saka iye zvandoda kukuitira ka ndoda kuti tine mukomana anoita zvemaroadrunner but pane mabreeds akasiyana siyana. Ndoda kuti chakupa mari yebhazi woenda kwaari wonosarudza mabreeds auri kuda ndokutengera 50 tumachicks nechikafu chacho wokudza 50 idzodzo woboosta matoto ako woboosta mamagots ako womboti tange kabusiness tonazvosvika papi. Handi ndizvoka. Aiwa, that's good. Saka iwewe takuonekana kudai wabi yako youth awa ungadi kuwasira mashoko api mashoko angu makuru kuma youth chinhu chega chinoita kuti ubudirire muupenyu always iva munhu ane shungu. Ndinoziva kuti kune vamwe vari kuti handisi kuziva kuti upenyu hwangu huri kuenda nekupi, handitombozive, ndo handinoda kunyanya kutaura navo vanoti handitomboziva kuti inini career wise zvakamira sei. Nditondoona ndiri panapa nditori graduate reaccounting but I'm into farming nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka my advice ndeyekuti kunyange uchiona kuti zvinhu hazvina kukumirira zvakanaka, try to find something chekuita. Kunyange pamba paamai vako kana bhedhi remuriwo chairo unongorigadzira, irororo zvinotokudzidzisa something, zvinokuita kuti uappreciate mabasa ese anoitwa nevamwe vanhu. Zvinokuita futi kuti usasarudza. Mukusasarudza imomo ndo mukusangana nemaopportunities ako. Inini am accountant asi nhasi ndasangana nemudhumeni mukuru akutondibatsira. So kana ndakastika to my profession ndichingova ndakagara mumba ndichingoti haya ndichamirira basa rangu reaccounting, ndingadai ndisina kusangana navo nhasi, ndingadai ndisina kuvaziva nokuti ndaivafollowa paFacebook. Saka try to find something, be occupied. Kunyange zvisingaunze mari, mangwana zvine kwazvinokuleader, zvine opportunity, chinhu chese chine opportunity yachinacho. Lastly, madrugs ndo chinhu chanyanya kuchiparadzira mayouth vezera redu. Hapana kwazvinokusvitsa, zvinhu zvinounza a fake relief for very temporary moment yekuti uchipedza kubatwa nemadrugs uchada futi mamwe, uchada futi mari yekutenga madrugs iwayo. Uri kuparadza upenyu hwako, uri kuparadza upenyu hwekumhuri yekwenyu, uri kushungurudza vabereki. Saka zvinhu zvakakosha ndezvekuti nguva yako isati yasvika, opportunity yako isati yauya, be occupied, wana zvekuita. Ini ndo zvandinoona zvinondisustain nguva zhinji yekuti ndinoswera ndiri busy. Kana pazoitawo basa rimwe randinenge ndawanawo rinondiwana ndiri pane tumabasa twangu. Saka zvakanaka kuti mayouth agare ari occupied. Endiwo nekuendawo kuchechi ndo zvimwe zvinhu inini zvinondisimbisawo because ndinoziva kuti kana ukaitawo zvinhu zvako uchinamata mune rimwe remazuva Mwari anoita kuti usanganewo nepane breakthrough yako. Munhu anonamata anoendawo kuchechi tinodzidziswawo kuti hausarudze, haushore kunyange vanoshanda mumatoilets, kunyange vanoshanda paya, nokuti imomo mukuita zvinhu izvozvo ndo maunowana musi waunoti ndawanawo munhu anondibatsira, anondiponesa. Ndo zvakafanana nezvamuri kuona nhasi. Ndasingambofungire kuti ndingavaona kuno, handina kuvakoka, asi munhu wandaifollowawo
ndichingoitawo zvandaionawo vachiadvaisa varimi vakuru. In my mind handinaumbofungidzira ndingasangana nemudhumeni mukuru, asi nhasi ndasangana navo nokuda kwokuti ndine zvakawanda zvandanga ndichiita kunyange zvanga ndisingandiunzire mari. Saka ndo zvandisunungura nhasi, muzuva ranhasi, zvandinofila kunzwa kuti ibreakthrough yangu muzuva ranhasi. Saka ndo advice yangu. Ngatimbodzoke kuvabereki. Kufunga kwako iwewe uri muyouth, right? Kufunga kwako iwe semuyouth, vabereki pane role yavanotamba here nekukuyarutsa kuti uzove zvauri nhasi? And chii chaunofanira kunge vachikuitira kuti uzoti mangwana kuti nhasi ndiri kutendawo mai wangu, nhasi ndiri kutendawo baba wangu? Vabereki vane role yakakosha muupenyu. Ndifunga zvamuri kungoonawo panapa, inini nditoriwo munhu akavange mukukura kwangu ndinonzwisawo ndakakurawo ndiri munhu anga ane musikanzwa. So ndingadai pamwe ndiri chidhakwa kana ndingadai ndiri mumwe munhu anotoitawo zvemadrugs, asi ndakanzwisisa kuti pane nguva yandaisakwanisa kuzvikontrola inini nemind yangu. Iyo ndo nguva yatinoda vabereki. Ndo nguva yekuti mubereki unoona kuti kunyange akaona kuti into zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka, haaite give up on you. Kunyanya vabereki vangu inini havana kuita give up on me. Vakaramba vakashingirira vachinditsiura. Inini ndinotoziva kuti vabereki vangu vanhu vanga vari strict vekuti unotoziva kuti avatombokuregera uchiita zvinhu zvisina maturo. Vanhu vaya vekuti vaida kundiona ndichiita zvinhu mabasa epamba. Panguva iyoyo unenge uchiona kuti vanondinetsa, but now ndakukwanisa kurima ndakutoona kuti izvi zvinhu izvi ndandagara zvagara zviri mandiri, kwete nokuti ndaizvifungira panguva, asi ndakazvipiwa nevabereki. Saka ini ndakatotarisa vabereki vangu handivaone sekuti vakandikundikana kunyange ndiri musituation yekuti handisati ndasvika pandiri kuda. Ndikutovaona vari vanhu vakatondisvitsa pandiri zvino nhasi. Kunyange ndikazova munhu wekuti ndakukwanisawo kuzviwanira zvinokubatsirawo vamwe, credit iyo handingaipe kwandiri, ndinotoipa kuvabereki vangu nokuti ndivo vakandisvitsa kuti ndive zvandiri nhasi. Saka vabereki vanoplaya a very important role, because zvatinoportraya kunze uku kazhinji kacho zvinenge zvatangira kumba, sezvinonzi charity begins at home. Patori nemumwe munhu sarutotsvaga accountant kana kambani inotsvaga accountant, vangakubate sei kuti shamari chimboya timbokuitewo interview panapa, vangakubatewo sei? Okay, vanoda kundibata vanokwanisa kundibatawo panhamba dzangu 0781 688 974. Ndinodzokorera 0781 688 974. Email yangu zvakare machezamail@gmail.com. Macheza racho ndi mbichana ndi MATSHEZAMEL@gmail.com. ndo email yandinoshandisa. Aiwa, tokushira mune zvakanaka mukurima kwako nehuku dzako nemaprojects, and tinoimba kuti Mwari vachakuzarira madhoo upenyu hwakuendera mberi mune zvakanaka. Urambe uri sober. Nhasi Sunday masikati uri umwe tingadai takuona wakarara madhaka nekunaya kuri kuita mvura wako, asi taona uri mugarden uchiita basa rako nozvinhu zvatokudza. Tirambe tichinamata Mwari upenyu uchiendera mberi. Ndatenda. Thank you. All right.